gavhena wenyu John Mushayavanhu weRBZ obudikira achiramba nyaya dzaakambotaura ameno zvakutadza kunzwisisika. These guys vanogona kutanga kuti zvinhu chawatonzwa achitaura mangwana anobudikira achitaura kuti handina kutaura ndichidaro ndakataura ndichida isu. So panapa ari kutaura nyaya yekunzi it is not true that we got the structured currency from the World Bank. The World Bank gave us a consultant that assisted us in obtaining further information on the structured currency, said Reserve Bank of Zimbabwe Governor Mushayavanhu. Asi pamavideos akambobuda paya makazvinzwira kana kuti vanhu ndisu takazotanga kumhanyisa pfungwa asi akataura akati isusu kana makuzoblema isusu endai munoblema futi World Bank because pamwe vanenge vakationesa zvinhu izvi asi aiwa don't we refine it kana tisina kunyatsonzwisisa information iripo. So I'm sure kuti vanhu pamwe ndo vangasina kunyatsonzwisisa but isusu manzwire takazviita kuti ndiko akabva idea yacho yese iya kuti aiwa vasiro vakatiudza vakangotipa consultant. Ameno muri Zimbabwe ndo magovernors acho amunawo vakuti nhasi anobudikira achitaura izvi. Chasara ndechekubudikira mangwana mushuudzwa kunzi handina kumboti yanga iri gold backed currency nini ndaitotaurawo zvimwe mukavhunduka mukazvishaya kuti zvinenge zvabva nekupi but ndo nyaya iripo ndo situation mamiriro yacho yayakaita kuti vakutanga kuramba kuti handina kuzvinzwa kuWorld Bank. Ameno pamwe ndisu takakanganisa kunzwisisa but ameno tell me what to think imi manzwira makazviita imi makainzwawo sei nyaya iyi.